Easy. Say guys for the people. Saka apa ndadzoka futi na gogo na koni vanhu vazhinji vaiti chi bucket nedishi zviandazoti maseti acho ndo zvakaita bhegi. Saka apa patakazvitinga tikasiya kushopu zuro handimaona musikana yatampawo bhegi nauyu takangosawo zvakafanana ivo kumashopu ndo vaita hanzi mabhegi aya ndo ari kushandisiwa nevekuzvipatara hanzi ndo anorongedzekwa uyu koni wakachuza iri shena iyi ndofunga pano panangaritoniitsva nebhaketi tikazesa chizvo nesipo vaserini yakwewo yakaita murongo bhegi kaiwe chichimwana hamuna vaserini ndaiona ukoko ndikamupa dzose saka ndichauya kupai dhora mugotsvaga vaserini neeasy powder neekera iye haana powder nesipo hamene kuti zvii zvimwe zvasara ndizvezvo chasara mavanoda maskin tight 2 nemapendi 3 emunhu usikana mai vacho ekupfeka kana mabatirwa maskin tight 2 mapendi 3 kana azowana anovapa izvi ndakangoita zvamakataura muvhidhiyo paya pamwe dai makangotaura kamwe chete mainini kanga vachibatsirawo kavo maita basa nababa murambe hanzi hausi kusekerera nevanhu vakatsamwei ari kufara uyu ari kutofarira bhegi remwana kubata bhegi remwana tenda kuti maita basa vana sekuru nana mbuya tsanete hanzvadzi dzangu dzese taonesa zvino maita basa ndazvona zvanga zvakasara murambe makadaro kuda achabudari mukomana kana azvagwa mozotudza wazikana ndakona kuti mwana wemukomana ikati musikana apamba ndiri kufura machiuya nebhulu uyo wakana pingi kuda mukomana mwana nongosivimawo momombuya saka guys for the people ndarisi ininika flu ichakangondizemena manje dai ndationa handigengechefu bhabhai mukudzi ari kutaura kudotora abo ndishina zve tinotenda vanasekuru bhaibhai murambe makadaro nekuti uende hwacho hurefu hatizipa uchagumirawo kuti uchatisvisawo papi izoti tatoenda kuchipatara kuti akatonamwa kutenzi gope mumwe akatakurwa zuro asi mwana anosvika ashayika mudumbu kwaita seizvi anzi akanonoka kuponewa asi mai vaitiwa siza vari nani kupi iko kogokwe kugokwe pakuna vaiti siza avaita papaiti akatorwadziwa akangotokanganisika vamwe vatonzi manhero anotopindai mudii mwindi hanzi zvinozokonzesa kusvika mwana akanganisika saka vazhinji vangorifewa uko vasina vaziva matambudziko avo kupona kwavo ari kuzoendai mberi vasati vaziva pamwe chanzogoko semimbi yekutanga ipapo hatizivi iri kumushungurudza kudai komushungurudza asi zviri sei hauchakwadziwi asi vako kana ukaendesiwa mwana wako akararama zvatinokukudza kuti usvikawo mwana wako ari mupenyu zviri nani asi wangwanzoinde aiwa uyu hachati taenda patisaina ndipo vachataura kuti hamina kutoona kuti mimbi yekutanga here gogo kana kuti apa vachamugamuchirawo ambiwantori nestress vakuti vuyatowo kumberi kuti mwana wangu azvagwapone zvokwadi sowa mana basa ramaita erika ndandisunungura zvikuru kunyange wakanzi gogo aiwa tinoendawo zvakanaka hapasina dambudziko pane zvese izvi wandibatsira dambudziko rangu rinenge rangova rekuti ini ndingakwire sebhasi kuenda une muzukuru wangu kana vakati ngaende nditoendapo handisari ndingadaona uno mabhadzi wanenge achipota nchipfuurawo kuti aita zvakanaka zvinopfuura matambudziko iwoyoyo ndandinochira kuti mwana mudiki anogona kunokwanya saka ndiripo ndipota chiti ndibatirewo muzukuru wangu pirizi apono mune zvakanaka dambudziko rangu rasara ndiri mari uye kuti zvinongana akanzi kugokwe zvichafamba seiikwa kuti zvichaita sei uchipoka asiripo haasi mwedzi uno ndiwe chi8 ndiwe chi7 iwe usati wakuperera uchi7 asati wakupera kutotanga uchi8 uchiripo mwedzi uchiripo mwari pamwana ogona kumuona akanaka zvakanaka nogona vamwe noponera ipapapo kana zvatonetsa ndopachanzi nguva ichipo munamaziva uyu watiratowo stress naye ndeusasuko kune 8 months anytime unogona kupona zvinoitira vana vadika vanogona kuti tine 8 iye ari no9 kuti anyatsa kuziva ipopapa ndopatisingazivi anyatsa kuziva here mazuva avo chaiwo ndozvinongota zitiresi kuti anogona kuti
tagwadziwa zvakaita paya kana asikana apona mozotifonerawo toda kuonawo chana. Aiwa tinokufonera igoga. Aiwa tinotenda buti tinotenda. Shawa. Nyangwe akasonewa ziri nani kokusonewa zvake. Zvaita kumberi uko chabatsirawo yekusonwa $5 inongodiwa yeshinda mastishi. For the meantime izvozvizvi ndo zvanga zvikosha tinozvikudza munhu waMwari norudo rwenyu wamuri kuita naBhuti. Aiwa chokwadi musikana uyu akugara kumashops pamwe pamashopu ari kugara izvozvi ninawo kuti pamiri pake papa chimupa matambudziko saka vakazoti ngaagare kumashopu minin'ini wamai ndiva pasi muchiwa kugare kuno mbuya nekuda kwemakumbo vasaramba achifamba nguva dzose ukagwara wofamba naye woenda pachipatara ndimozviona iwo ungozofonera mbuya kuti ndamindisa saka vachisevha ikera asi zvinhu manje ndo zvachinetsa kuti tinofanira kuzopa mbuya varipo vazvione kuti izvi iwo ndo vanoziva chikaranga chavo mbuya amozviona. Aiwa tinozvitenda shuwa nekuti apa ava munun'una wamai saka marwarire akaita ipopo takashungurudzika asi ndirikugwadziwa pano pagufu takati munhu kana chikwa pano kuda kupona kudii kunoti uko vange vatoramba naye futi kuti vamubudisi takati nemwedzi yachakwaisiri aiwa kana zvangochinja tinouya pamashops padhuze pakliniki saka zvakanaka zvisingaiti takunamadzira kuti uchipona zvakanaka shuwa mwana waMwari mozotifonerawo kana tiri kuno kwachireya tinouya asi kana ndisiko kutozvatomuona kumba. Aiwa ndinofamba stereki. Aiwa tinozvitenda norudo rwenyu moya motiona kuti chakanaka here chakafana baba here baba asingazive senemwava. Alright, bye bye guys for the people. Aiwa tinotenda.